Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel. Patinokupa inaudzi ninoitika matima nenyika yedu yeZimbabwe chingoti kana kari kutanga kukwira pano ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena waita kuigira mzwara nasi hapo Major General retired Richard Ruodo, a prominent senior officer in the Zimbabwe National Army, Wangari Zakari, the best friend of Victor Matimandanda Vashaika, only a month after Mwabo Kashaika, the allegations he was poisoned. Whereas Zimbabwe, as no matter Musha Matimandanda or Vashaika, Mshino Kungi, Varunzi was one of one. Vaipa warning President Emmerson Dambuja Mnangagwa about now a Cup 3. Now his best friend, Richard Ruodo, Varunzi Vashaika Zakari. As no matter Musha Mure Zimbabwe, there's something fishy more the Zimbabwe National Army, my Zimbabwe, my generals are Kushaika and the Zirunzi, those are ku opposer. Cap 3, the over one watch affected this wave, Rekufa my general, Ruodo Wakashaika, after a sudden illness, Zimbabwe. Nombira Mushe, Pazigana Wunzi was against Cap 3, Kanakuti. Zakara Kuzigana Wunzi, was he killed or was it a natural death? Now, Yekufakwaru, Ruodo announced the year out of Major General retired Richard Ruodo was one of the most prominent senior officers in the Zimbabwe National Army who, at independence in 1980, became the Army's first black director of Zimbabwe Army Records, a post he held with distinction. Commander Zimbabwe Defense Forces General Emmanuel Matatu has said he died aged 72 on Monday. Yesterday, a funeral parade was held in honor of Major General Ruodo, whose guerrilla name was Moshe Putiti, at Charles Kumbu Barracks in Harare, where people from all walks of life converged to witness his last military respect. He was described as someone who personified all that was best for the ZNA in the administration of salaries for thousands of troops in service. General Matatu, who was the chief mourner, described the senior officer as a soldier of note who protected and propelled national interests. The late officer was a loyal and patriotic commander of note who jealously propelled and protected the country's core interest until his demise, he said. We stand united in remembrance of a man who gave his life in service of his nation, whose courage, humility, devotion to duty will forever echo in our hearts. He was not one who sought glory, nor did he wear his honors as a crown. Instead, he carried with quiet dignity, knowing that true valors lie not in recognition but in sacrifice. Major General Ruodo was born on March 14, 1954 in Mutare District, Chief Mutasa, under headman Munama Samushonga village in Manicaland Province. He received his primary education at Mutasa Primary School in Mutare District and went to Highfield Secondary in Harare, where he completed Form 1 to 4 from 1969 to 1972. Upon completion of secondary education, he was employed at Bata Shoe Company in 1973 as a salesman. He was later promoted to relief manager, serving in that capacity until 1975. The young Richard answered the call to duty, leaving the comforts of home to join the liberation struggle in 1975 as a dedicated Zanla Cadet. He was among the third group of cadets to receive military training in Mozambique. His group was trained at Chimoyo and included the likes of Colonel Shaw Matemachani, the late Thomas Buma, and several others. Major General Ruodo is survived by his wife, Lois Ruodo, and 3 children. Mourners are gathered at number 92, Floyd John Crescent, Glendon, Harare. Burial arrangements will be announced in due course. The Maburitsa wakatwa nawo yumure Zimbabwe tinaziye kuti munoona seiti udzeo zvamunofunga mu comment section. Amukasei muri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri vari mukati meZimbabwe, vari kunze kweZimbabwe nevari kunyika dziri kure. Chatinotenda ndechekuti maZimbabweans takapararira the whole world nekuda kwematambudziko atakatarisana nawo senyika, nekuda kwefailure of leadership yava nenguva munyika yeZimbabwe.
Regai tisangane pano mangwanani emusi weSunday mugeza Revolution. Chekutanga tinoti pamberi nekubatana, pamberi nekunzwisisa, pamberi nekunzwisisana, pamberi nechimurenga chechi4, pamberi neNew Zimbabwe, pasi pasi ne2030 agenda, pasi pasi nebill number 3 inombonyikidza nyika yedu yeZimbabwe, pasi pasi nezvigananda. Chatinokuudzai pano vana veZimbabwe, unity of purpose ndiyo yakatikoshera, ndiyo weapon hombe yatiinayo sevana veZimbabwe. Saka tinokurudzirwa kuti tibatane kwese kwese kwatiri ikoko. Tinofanira kudzoka munyika yeZimbabwe kuzoshandisa ruzivo rwese rwatinarwo rwatiri kusimudzira dzimwe nyika dzevamwe kuuya kuzowaka nyika yedu yeZimbabwe, pane kutambudzwa nevana veSouth Africa, tichishungurudzwa tichimbonyikidzwa nekuurayiwa isi tiine nyika yedu, nekuda kwekuchichidzirwa nevanhu vashoma shoma vachitora upfumi hwenyika ino vachiisa muhombodo dzavo. Chinova chikomborero chikuru dare rechimurenga nemauto edu inonzi People's Army vari kutungamirira vana veZimbabwe kuenda kuNew Zimbabwe. Ngatirambei takabata ipapo, tinoti pamberi nemi. Tinoramba tichikurudzira maProgressive Forces edu ese nebasa ravari kuita rekudhifenda nyika yeZimbabwe kubva kumutemo weudzvinyiriri uhu, sekusiya tadzidziswa nemakomanda edu, wasisipo panyama nhasi tinawo pamweya. Saruvaka is a spirit. He is still delivered the message to the fellow comrades. Iye ari kugrave kudaro. Saka ngatirambei takabata ipapo. A revolutionary fighter asiri set out, he is receiving a revolutionary spirit from our commander. Commander Saruvaka vakasiya vataura kuti this revolution haidi mbwende, haidi magwara, ende nzira kuumambo haisi nyore. Commander Geza vakataura kuti this year 2026 ndiro gore remasimba ewanhu. Commander Saruvaka is still repeating this message to remember mazwi yakasiya yataurwa naCommander Geza. Gore rino igore remasimba ewanhu. Saka ngatibatanei sevana veZimbabwe, sezvatakasiya taudzwa nemakomanda edu kuti ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete tigone nekunoyambuka matambudziko akatarisana nenyika. Haana zviye zvokuti ibato raani kana kuti ibato raani. Takasangana nenhamo pano, tose takabva kwaNandande ndindundu takasangana nenhamo pano. Revolution yakalonjwa nemakomanda, yakaparidzwa, revolution yatekeshera makona ese eZimbabwe. Saka zvinhu zvatinofanira kunge tichiziva izvozvo. Kune vasiri kukwanisa kutambira maupdates nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, tinotaura navo maupdate nemuromo. Uyezve chinhu chatinotenda nekugashira macomrades akasiyana siyana vari kubva kunyika dzakasiyana siyana, vana vari kubva kuSouth Africa vasvikonopinda murevolution. Tiri kuona muri kumhanyidzana kupinda muchannel yamuri kupinda iyi ndo channel yakaitwa resume neadministration yaipiwa maupdate naCommander Saruvaka vasati vashaya. Saka this channel Akanox Geza Revolution, channel Commander Nyoka Yamabhunu, is the same revolutionary fighters. Hakuna administration iri kuita zvomusoro mayo, vari munzira imwe chete yekuperekedza vana veZimbabwe kuenda kuNew Zimbabwe. Saka hakuna administration iri kuoperate revolution zvomusoro mayo. Revolution yakaumbwa naCommander Geza. Saka tose
timire munzira imwe chete, tifambe, tirambe takabata patakabata ipapo. Tasvika zvino kwamvura yacheka makumbo, saka tiri kuda kubatana. Takaona ma-MP vakabvuma kunyengedzwa nana ziyambi vakatambira mari, vakatengesa nyika yeZimbabwe. Tinoramba tichiti pamberi nema-MP yakaramba vhotera Cab 3 vakaramba kutengesa nyika yeZimbabwe zvimwe chete zvine maseneta. Chera bill parakaenda kumaseneti takaona tikune mashoma maseneti vakaramba kuvhotera bill roti tinemi mustruggle ende nyika yeZimbabwe ine reward yenyu kumberi, mabasa yenyu anenge aripo, acharamba aripo. Asi kune nhunzva idzo dzakapandukira nyika, pandukira masi yeZimbabwe, kutengesa nyika yeZimbabwe, makazvidzinga mega mabasa. Maofisi imomo makutogara kugarira matsotsi wayo, ndo mabhosi yenyu amukugarira imomo, kwete masi yeZimbabwe. Hamuchisina basa renyu, makazvidzinga basa imimi. Government in wait is coming. Hamuna pamunozopinda kuti mushande. Hezekiah zvamanje nekuda kwedanho rakatorwa naHezekiah is deserved to resign. Ende haafanire kuenda uchisiya watinyadzisa Hezekiah. Unoita interference kuma neighboring countries maelection yawo, uchida kuwadzidza chitsotsi neumbimirirwa kuti zviite sei. Now uda kuuraya former president wekuBotswana, unomuurayirei? Une mukundo unenge wejongwe. Zvino ndo zvaakuenda kumagumo izvozvo. Magenerals ari kusevha munyika izvizvi, maretired generals, nemi General Chiwenga netimu rese ramuri kushanda naro, makaindatena munhu anonzi Hezekiah uyu kuti atumbuchire kusvika pese paasvika apa. Semasi yeZimbabwe tinofanira kumira pa1 command patasvika patakatarisana napo. Signal ichauya kubva kudare rechimurenga na Commander Knox. Kana yauya ichinzi garai kumba, kana yauya ichinzi tiri kupinda mastreet, tiri kupinda tese, the whole nation, kunotsigirana nemauto edu vari kuperekedza vana kuenda kuNew Zimbabwe. Saka ngatigarei takagadzirira, bhutsu ngadzigare dzakasungwa. Mutauriri wenyu Makuseni ari kugara achikutaurirai kuti chikafu chenyu tengai muchengetedze. Kunzwa nekuita, chengetedzai chikafu chenyu nokuti nguva ndo yakwana. Tatosvika. Zvese zvanga zvakamirirwa nevana veZimbabwe ndiyo nguva yatatarisana nayo. Nhasi Sunday vari kuenda kumachechi, vamwe vatobuda vaenda kare. Izowai nekunamatira nyika. Tose ngatibatanei nekunamatira nyika nekuda kwechimiro chatakatarisana nacho. Nyasha ngadziwanzwe. Ngatinamatei kwese kwatiri, zvisinei nekuti unonamata kupi kana unonamata kupi. Kana iko kumapostori yakaitwa capture naChivanhu, kune vamwe mapostori vari kuteedza nzira dzekwababa Johani dzepachokwadi, dzisiri dzekuda mari. Mukateura miteuro yenyu kuna Mwari muchikumbirira nyika ino nekuda kwezvazviri zvatakatarisana nazvo, miteuro yenyu inonzwikwa. Saka tiri kuita chinhu chimwe chete sevana veZimbabwe. Nguva ino tinoda kutsiura Madam Stop It, mudzimai wa former President Robert Mugabe, kuti mashoko atiri kunzwa muri kuita kumazoko miswai, nokuti mukamisbehave chatichazoita isusu semasi yeZimbabwe to the next government iri kupinda, government in wait, semasi yeZimbabwe tichazoisa pressure, tichaisa pressure kuti upfumi hwakalutwa nemurume wenyu hudzoke kunyika. Tokusiyai mune zvishoma zvakakodzera kuti murarame. Musiyana nenyaya dzenyu dzatiri kunzwa dzamuri kuita dzekuuraya vanhu ikoko. Pasi nekuita kwakadaro, izochengetekai munyika yeZimbabwe.
kana murume wenyu akaregererwa achitora maresources ese akatora neupfumi hwese hwaakatora state ikamuregerera, isu sevanhu vezimbabwe tinokwanisa pressure kuti upfumi hwo hudzoke mukaramba muchimisbehavira. Tatokutsiurai, hatidi kunzwa masaramusi amuri kuita futi kumazuva eko. Garisanai nevamwe zvakanaka munyika yezimbabwe. Adresi yandiri kuadresa ino tinoda kuti muisvitse pana ziyambi ngaateerere mashoko andiri kuadresa aya. Ziyambi wakafurira Hezekaya mashoko asiririwe iwewe neshamwari dzako zvigananda, mukafurira Hezekaya kutengesa nyika, muchisaina mitemo ikabvu dziri kuda kutora nyika zvisina kutenderana navana vezimbabwe, muchibypassa mitemo yenyika. Chaunofanira kuziva ndechekuti tasvika kumagumo. Mvura zhinji iri kuuya ende yakatarisana newe neshamwari dzako. Muchakukurwa nemvura zhinji iri kuuya. Nyika yese yeZimbabwe yakatsamwa nezvawakaita, ende tiri kuzobatana nemagenerals edu kubvira kumaretired generals edu, mauto edu vese vari kusevha mugovernment, tiri kuzobatana navo semasi kuona kuti tadhila newe ziyambi neshamwari dzako. Nguva ndiyo yakwana. Avo vafana vanobvuma kushandiswa zvinhu zvakapusa, siyanai nokuita ikoko. Siyanai nokuita kwenyu, nokuti musadziye moto wembavha panyaya dzamusingazogoni kuzomiririra mangwana. Izoitai kuti muzogarisana nevana veZimbabwe munyika, nokuti muri zvizvarwa zveZimbabwe. Saka hatidi nyaya yekuzoti pava kana rakuchinja muzomhanya muchitadza kugara munyika menyu nekuda kweunhu hwakaipa kuti munotumwa kushungurudza vana veZimbabwe nekuti varikuda nyika yavo. Tinoti pasi nekuita kwakadaro. Tinoramba tichiti pamberi naGeneral Chiwenga, pamberi naGeneral Sanyatwe Madhongi, pamberi naGeneral Mapuranga, pamberi naGeneral Muchena, pamberi nemagenerals ese vari kuita basa rekudzivirira vana veZimbabwe, vari kutakura vana veZimbabwe mumbereko mavo kuti yambutsa kuenda kuNew Zimbabwe. Pamusoro apo taisa video rakaimbwa naComrade Clive. Zvinhu zvinorwadza nekusuwisa, zvinhu zvakaitika nyika ichirwirwa ichitorwa kuna Ian Douglas Smith. Iwe ziyambi neshamwari dzako mukasarudza kushora basa rese rakaitwa nemaComrades aya. Tainzwa mumwe wenyu aitaura rafu kumaOlvet kuti makanga muchiridza mbiri pfuti. Taura rafu yakadaro. MaOlvet, mauto ese eZimbabwe, vakomana vari kuCIO, vanochengetedza nyika vakamira paRevolution, vakamira nevana veZimbabwe, vakomana vese veintelligence. Ndiyo inguva yakwana. Ngatimirei semusambangwena senyika pamwe chete. Ndofunga mainformation yana Chivhayo yakalika kare kune vakomana vese vanofunga kuti vakabudirira chinhu chavo ichi munozodiwa. Yakalika kare kuti Chivhayo anoda over 5,000 maCIO yakewo yaanozoda kupinza basa. Imimi washandisa kuita zviro kudzingai nekukuurayai futi. Ndosaka tiri kuona magenerals edu ari kungofa nanhasi. Tinoziva kuti vakawanda vakapuwa mota nemari vakatambira. Ende nyaya idzodzo dzakatombobuda pekutanga kuti mota idzodzo dzine poison. Pamunenge muchisa mafeni motikari muchidhiraivha mukufema poison inokuuraya michena. Nyaya idzodzo dzakatombobuda zvichida makaigenwa muchiti povhu iri kutaura. Munotambirirei zvinhu kumuvengi iye anenge achikuredzai kukuisai padhuze muchifungidzira kuti kukudai, asi kukupai pakupedzisira ozokuurayai kuti abudirire panzvinhu zvake zvaanenge achida. Saka chinhu chakakosha pane zvino kugadzirisa nyika yeZimbabwe once and for all. Sadza raibva ripakurirwe munhu wese zvakafanana. Hapana paunodya mapleti 10 unenge une dumbu rakaita sei. Pleti 1 iyo ndiyo unoguta. Saka pasina makaro, pasina unoda zvinhu zvakapfawa ngehonyera. Tinzwe nekuita.
Nguva ino ndinotora mukana uno kutenda vese vari kuramba vakamira nemhuri yekwakomanda Saruwaka vachibatsira nepashoma pawanenge wainapo. Chinoti kudzwai ndikomborerwai pashoma pamatapudza ipapo. Zvimwe chete zvine kwakomanda Nyoka Yemabhunu vari kuramba vakamira nakomanda Nyoka Yemabhunu masi yese yeZimbabwe. Tinoti komborerwai zvizhinji. Pari zvino takatarisana nokuti kunodiwa mari zuva ravo rekoti risati rasvika. Saka ngatirambe tichikanda mudeme sendi iro ndo marizosi edu sema-Revolutionary Fighters. Takasiyana nezvigananda zvinodada nemari yekutibira. Isu tinoshandisa shoma yedu yatangwavha iyoyo tichifambisa basa rerevolution kusvikirira tasvika muNew Zimbabwe. Namwari wedu tinokunda. Zvigananda ma-evil spirit ndosaka wasina mwoyo nevana veZimbabwe, waine hutsinye. Saka pamberi nekubatana, let's pray like maRomans kwese kwese kwatiri uku. Zvigananda ma-enemies kuona kuti ari padhuze newe ndiani nepatakamira ipapa izvezvi. Saka tinoramba takamira nemagenerals edu, tinoramba tichivakurudzira kuti rambai makamira pamakamira ipapo. Mauto edu eZimbabwe musahesitate pamakabata ipapo ndipapo, nokuti mutemo weZimbabwe wakatsemurwa kare. Saka tinoziva kuti constitution yenyu iripo inoti mupindire kudzivirira constitution. Saka masi tiripo pakumira nemi. Saka takamirira huwi, munhu wese takamirira huwi. Huwi kana yauya tiite izvozvo chataurwa nakomanda ndo chatichaita. Whether signal iri kuya ichinzi tigare kumba, tiripo pakuteera signal yautaurwa nakomanda. Signal iri kuti handei kuno macha tiri kuenda tese, the whole nation. Ende tiri kukurudzira kuti ngatibve kunyika dzakasiyana siyana, vari kuna Australia, vari kupi kwese kupi, hazvina basa kuti kunyika kutenga tiketi ukwire ndege udzoke kumusha. Ngatindimukei, nyika ndiyo titore nyika yedu. Hatingatambudzwe, tinosvika rini tichitambudzwa nezvizvarwa zvedzimwe nyika, vane nyika dzavo tine nyika yedu. Nokuda kwavashoma vanoda kukokota upfumi hwenyika yedu. Zoona vakauraya Matema Danda nekuda kwekutaurirwa chokwadi. Comrade Matema Danda vega vachitaura chokwadi, chero vakaita zvakaipa mumashure uku, asi mweya werevolution ukanga wapinda, spirit yerevolution ikanga wapinda, vakanga vakuziva kuti zvavaita zvakaipa, vakabatana nemhuri yeZimbabwe kutaura chokwadi, mukasvika pakuvauraya. Tinoti pasi nazvo. Tinenge tichisangana munguva inotevera makomrades akasiyana siyana yachauya vachipinda nemaupdate muno muchannel, sezvo nyika yeZimbabwe tiri kuobserva zvinhu zvakasiyana siyana. Every time, every minute, every second nyika yeZimbabwe ine zvairi kuita. Saka tiri kuobserva zvakasiyana siyana. Tinosangana muzvikamu zvinotevera, vamwe vari kuswera kumachechi ngatinamatire nyika, vamwe vari kuswera kumabhora, vamwe vari kuswera kupi, tichiita mabasa akasiyana siyana. Saka tinongana vachiti ziso pamuroyi, tiswere munyasha kwese kwese kwatiri koko, in the name of the people tinotenda.